ndakavaendeyara ndikavaudza tikati chegumi changu hachilirwi mara vanofika svikoko vakada mai mwana ina mari inoliwa ezvi tiri kutambura izvo zvinokukoda tiri kuita rokutsvaira mudzimba wonobisa chegumi kuchechi asi chabuda hapana ufira mahara aiwa uri good ndakamupedza wavaona pane dzvene risingaiti muchechi apa murume wavo vanovhaira naye zvokuti akahurira kungaita murume wacho chitaurira pasi zvewe zvida unenge nastep ingati ndo vane chitupa chekuita kudenga isu hatina vakatogadzirirwa chigarona teka unonzwa hasha asi chimwe chinhu chatiuraya tsawira mweya wegodo aiwa wakanyanya ngirinane shamwari aiwa godo rako rakanyanya iweona ndosaka ndisingavuyi gomba pako godo ripi randinaro ipapo Guhwa ndakaita aya ndi hausiri wakataura iwe hausiri wakataura maguhwa aya ndakadzidza ndikanzi touch not the anointed ndinoitedechi asi teti chinyeya tose tichinyeya izvo wakundudza kuti mweya wegodo ndegodo ini godo mai godo rako rakanyanya uchafira chisoka changu uchafira mumauspa imomo muhuspa uchivaviva neuspa unyawiri ndiri kudzokere izvozvi mukati umomo godo ripi randinaro kura godo mwana mai aivaita zvimwe uchidzora iwe jerasi kuti aba jerasi mama vachipamwe mama kani mama ndachiti ndichatouya kumba ikoko ndichatogouya zokonai mama ndakazonakategera aiwa ndouya mama we love you so much mama alright aini zvangu izvi chimwe chichatiuraya nyaya yegodo mwari tiregerere godo richatiuraya isi jerasi richauraya munhu mutema sadza ita unofana ro jerasi munhu anomedza sadza kuti unofa godo kuti azi watsvukirei watengerei mota uisawirawo ngou ndinoda kumukanzura bheta ndiwirira namaeredhau